Timurangu ndimi muno ita kuti zvese zvifane. Rambai mudilaika, rambai mudilaika. Nekukomenda, ngatirambe tichilaika. Pamwe nekusubscribe, ngatirambe tichilaika. Pamwe nekukomenda, ngatirambe tichilaika. Pamwe nekusubscribe. Madamu. Mrisizini nei madam. Chikoma naka, mu office mangu amudi vanhu vakadhakwa. Iwo nomboitwa ani kweyo? Madam inina nombodhakwa nini madam. Ndoitwa solo kunesa bhumuko. Oh, ndiwe solo kunesa bhumu uyo wakambobuda pa blue eggs yakawe nezai uyo. Oh, ndiwe. Andafara nekukuziva solo. Yandiso chaiso madam, mukuziva wani madam. Pati nai solo, ndozva sei kuti hauna kudhakwa. Rega ndikukubvunza question imwe chete kuti ndione kuti hauna kudhakwa. Bvunzei zvenyu madam, hazvinakana kumboipa. Solo, vaivi vanopinda kangani muna 20. Kunoitei? Imits, weka toni. Kana mchinakidza anogona kupinda kana ka 10, asi kana muchibhoa anopinda ka 1. Zvasolo vakomana, wakatodhakwa chete ipapo. Sezvo ndiri mufanzi wako solo, wandoona pa TV yekuneza bhumu, rega ndingokupawo zvangu basa. Basa riri pano nderekutema nekugobora miti manje. Ameno kana wakamboriita because rinoda physical fitness, wakamboshandawo here basa rakadai? Ya, ndo basa rangu chairo, ndakarishanda kwemakore. Wakarishanda kupi? Ndakasevenza kwainzi kukalahari forest kuBotswana. Do you mean to say Kalahari desert? Eya, imi munoziva rava desert ka? Reva sangu rese riya, isu takaritema kusvika rizonzi desert. So for how long did you work there? I mean your experience. Kumakore 34. How old are you, Solo? Dine 28 years. So how come could your experience is more than your age? Ndairova ma overtime. Ha, Solo. Panapa tingatotadza kushanda zvakanaka. Chimboe mangwana usina kudhakwa tone pamwe zvingatoita nani. Ine madamu, manje mangwana muzochinji pfungwa here madamu? Inangu waondo mwangu, asi eish, madamu, ora nyeti zvikandimbonotira kumborega kuhuma. Mangwana, aihope muuya muchindipa basa madamu, musazondidaro madamu. Ah, zvikandoenda kumasoro kamambo Dhuterere. Because basa ndiri kurida. Timurangu ndimi muno ita kuti zvese zvifane. Rambai mudilaika, rambai mudilaika. Nekukomenda. Hosana kuna baba, hosana kuna baba. Hosana kuna baba, hosana kuna baba. Hosana kuna baba. Alleluia, Hosanna. Yes, oh. Alleluia, Hosanna. Yes, oh. Alleluia, Hosanna. Nechikomana solo chekuneza pfumo. Uri kutsvagire pano pasoro rangu. Wandituka ukandibvisa mota mako. Wanditi ndifambe nembongoro nemangamera. Saka uri kutsvagire pano pasoro rangu. Vadino vakuno fiana. Afina mwari tafangana. Oh na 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 yee. Andiri ndizvo. Inini ndiri chidhakwa. Tauya kwamuri mufundisi. Ndodawo mundidzidzise. Soko ramwara ndipikise. Umambo Dhuterere. Marizo yenyu ndaterera. Ndafunga kutendeuka. Ndafunga kumbotsveta hwawa. Uya Chidhakwa, uya!
Mwari ndewe munhu wese ende dzinopepera ngirosi wai yadzoka mudanga asi kuno kune mutemo uya wekwana Moses 1 dora uchangwe 2 fodya upute ende nguruve atitye madzibaba dininya ndinayo madzibaba asazive kuti wawanitamwe sezvamuri kutaura madzibaba. Newe Chidhakwa, zvangu waponeswa wana mwari wekudenga. Ko wakuda kudii? Madzibaba, pepa ndakubudzisa mota mangu pepa. Ndinoenda kuinterview pepa madzibaba. Saka pandaenda kuinterview manje, ndabvunzwa mubvunzo. Iyi interview yange kuti nditsvake basa madzibaba. Saka ndabvunzwa mubvunzo, semina anogara kadzakwa newo madzibaba. Ndangopindura off topic, ndaisingoita chezvo zvandaita madzibaba. Saka manje pakupedzisira ndakutowana basa manje ndazotaura zviririzo manje madzibaba. Saka ndokumbirawo ka mugone kundiponesawo ka madzibaba ndigone kungonosiya hwawa kwe one day vangoti ndidzoke mangwana madzibaba ndei sobha. Saka ndangoti mungondinamaterawo kuti mangwana ndisangomwa hwawa chete. Andiriya Moses famba naye yedha. Ebiteng closure mai kurumika yiri. Ebiteng closure mai kurumika yiri. Ebiteng closure mai kurumika yiri. Doti ito zose madzibaba. Chikoma na solo, kuti upone, chiedzera zvandiri kutaura izvi. Usati manake madzibaba. Mwari ndibvisei kukarawa wamandiri. Mwari mubvisei kuprofita nhema maari. Chikoma na solo. Zviri nanhaku utore nzira yako udzokere kwawapi. Wozva kutopesana nini mani? Madzibaba masori kana madzibaba nokuprofita nokuprofita suwa mani madzibaba. Sori masinga kudzaniti wawa ubvira u ndovakandibata saka madzibaba. Tumwatata musasedhera tindikundisaiwo madzibaba. Solo kundisa usingatonetseka iwe mangwana rega kumwa hwawa. Madzibaba ka. Nemango ndipa henu shandiro kutokangamwa kutokangamwa kutomwa wawa wachona nokuti ka ini wawane itoudawo everyday timotati mangwana ningokangamwa chete. Oraiti ndikunamatira Erija Moses under closure ita kuti akangamwe kangamwe kanganwa kanganewe ndaikurumika iyi zvatoita mangwana wakutokangamwa so. Ndotenda madzibaba nesanzo yamandipa. Ndotenda sikuru regai ndinda hangumba kwa. Zvifai. Timurangu ndimi munoita kuti zvese. Zvifai. Rambai mudilaika. Kupuklokusola asati auya. Ndakutori pangu umwe basa racho. Vakawanda vari kuda basa iri asi iye anotononoka kuuya zvake. Rambai mudilaika. Ndekukomenda. Zatora tude, anakana mbomawa wakana wadi. Kwa ndaka tukanga mwavesuwa. Madzibaba wano profita wakombani. Wazi, antuna wenda kuinterview kenji. Ndaka kanga mwavutu kuinterview. Madzibaba wakani pa mhiko hivi hivi wakombani. Manje basa rangu ya Chidhakwa manje zapati reko. Wakombani, Mambo Dhuterere wani paizira kuzerimo. Madzibaba ndemunamato makandiitira pepa yana kuzombofara ini madzibaba. Anovakandiitira munamato kuti ndikangamwe umwe wawa. Manje ndakazotokangamwa kuti kuenda kuinterview yacho madzibaba. Madzibaba musadero une basa rangu rakatoenda madzibaba. Mwari vachakuyeuka. Kusike sezozo madzibaba. Makadondisira mhiko ziri iwe papa. Don't worry, so look as a boom. No bonus. Food really boy Justin Takuta Tim and Timimuno eat out this essay. She fine Timurang and Timimuno eat out this essay. She fine. Tambay, would you like her?
rambe mjilaika Neku komenda Nkati rambe tijilaika Pamwe neku subscriber Nkati